what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila Zimbabwe Manya daga batesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Zvinoitwa kumunhu akazvipira akashinga vamwe izvozvizvi vari kunzi uyaiuka kuri kuti vavadiki vaende kodzidziswa chisoja avadi vakagara kuda basa rekuenda kumatuchasi kumabhawo asi uri kutenda woisungirira ndito sei unaisunungurira kubhawo here ina hana kuisunungurira bhawo here anomboisunungurira bhawo saka ndiro urombo ngatifungei zvakanaka pasi pasine mhando tisingapedze nguvaka iko zvino zvizvi pakati pedu tine muparidzi anoparidza munofungidza kuti kumagandanga kuno anoparidza munoti kumauta kuno anoparidza kumauta kuna anamade variko shuwa anoti variko njani anoti variko ndo anoti variko njani ko kuno vari kuno anamade kuno anoti variko njani alright kana muriko inini kwangu mazviona vokwangu vanga ina handina mate vokwangu maona vachiridza ngoma anozvida namata uyo kwaukwenyaa kuuya imba ikationi uyo vamberi nehondo pasi nemantu baba ndautsvaga vatengesa vanetsi alright ka1 chete timboona kuti kunoku kwacho kwakamira ndichanda kuna vatengese nai chameni kuna chameni kuna vapandukire kuno ndoita kuprofita here kauti tonongedza here kana chef tonongedza here kana kuti munhu osvibudira pachena ngazvibudire wega osvibudira shuwa chef atenda chef wangu mirai muone hakuna hakuna handiti anetsi manje ariko mirai muone vatengesi oye Chef, the guy who went out for a shame, took the comrade. Up. Chairman. Icho. Pasine mantu. Pasine no kurangira munyosho. pasina Anzi kuna vatengesi baba. Chairman, ndiwa mutungamiri ndiwe ntungamiri. Ukona vesa mashefu vesava. Vainga iwewe. Vaingani? taigara mumakomo mumakomo yehondo avakaimanya takavatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo avakaimanya takavatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo avakaimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.
with Robert Tafumani.